Ginazio ngoma iye. Ginazio ngoma iye. Pane chiitiko chakaitika kudanga mvura pakati nepakati pegimboki nedora. Apo madzibaba Eliasi vanoshandira kana kuti vanobatsira vanhu vachipinda chechi yeJovani Masowe echishanu enguvo chena. Vakabata muroi aiva aine nyama yemunhu mubhegi. I'm going to bag it. I don't know.
Bara mamuri. Vurai mbegi mau. Ndoma ndoma. Anzi vurai. Ndoma vura nyama fungu. Arara. Kana una Jesu zvanga zviriko. Amen. Haleluya. Amen. Yekana kuna iye Jesu ma. Vambora iwe vanamu. Zvombo mambuza kana kuna iye Jesu ma. Vambora iwe vanamu. Chamakaono, ini ndinoitwa Big Sam. Ndiri mutoro wenhau, ndinoitwa DJ Big Sam. Ehe, ndichishanda ndiri ku T1 station. Saka ndiri kukumbira kuti ndinzwisise kuti chii chakaitika madekwani muri pazambara renyu ipo papo. Chishamiso chemakaono chakaitika ipo papo. Chishamiso chakaitika apa ndechekuti pane mwana akabuda achiti uri kuenda kuweti. Uri pazambara apa, uri kuzvinzwa mai acho ari kungoti madzimai madzimai mwanangu adona mukanya. Mwanangu adona. Ah. Saka pakazoenda kuzomhanya kubata wana papapo. Ah, mwana akangoonekwa mwana anga atofa. Saka ndopakazodaidzwa madzibaba achiuya. Mwana anga atofa. Mwana anga atofa. Madzibaba munopinda chechi yona here? Aiwa, ndoro muenzi wozvangu. Mutoro muenzi. All right. Makauya kubatsirwa. Makaudzwa ndiani kuti madzibaba Elias anobatsira. Ah, pano imwe amengu inogara kumadhumbu kuno. Yakatokuudzaiwa kuti kuna madzibaba Elias anobatsira. All right. Ari kutaura nezviri pakaporeswe benzi. All right. Hangu ndinomboya mbobatsirwa. Mwana wenyu ndiye anonzi Mike. All right. Munogara kupi? Ndogara Marondera. Marondera. All right. Makauya kubva kuMarondera. Ndakabva kuMarondera. From Marondera. Kobva mauya kunoku. Makati muri kuenda koitei kupamutare? Mwana wangu aingoti musoro uri kundirwadza achifizuka. Saka ndinoita vana vachiparara mwana anogona kungodonha otoshaika ndine vana vairi vakashaika
Alright. Pane mudzimai akando dzakati kuna madzibaba ari kushandira mamutare ndiyakati director. Svika tasvika panapa takasvika usiku. Tasvika takaenda pamasowe tichina mata. Mwanongo akati mama ndoda unoita weti. Ndopandakasimuka naye ndichimuperekedza. Kumanguva ikoko? Dzakanga dziri kuma past 2 dzeusiku. Past 2 dzeusiku? Eh. Ndamuperekedza chinoita weti. Eh. Ndobva ndamusiya kamera ndichida kuti ndira somvura. Mwanakabva angodona. Bati zipu mbata so ndakanzwa kudona munaye ndinaye eh. Ndopandakatanga kudaidzira vanhu kuti mwana wangu kana mwana wangu wandokuya ndokundibatsira kutakura mwana kuenda naye pamasowe. Alright. Madzibaba vakanga vasipo nguva iyoyo eh. Ndodaidzwa pa madzibaba vanga varipi ko madzibaba? Ah, panguva yandakaenda nemwana ndina kuzva kuti vanga vari papi. Alright. Vakambotora nguva vasipo. Alright. Ehe, asi vakazouya vakaita muteuro. Alright, pano vakamhanya kwavadaidza. Ndinotenda sekudaro. Andisi zouya vachiita muteuro yavo. Eh. Vakataura kuti mwana anofanira kusunungurwa nambuya wake. Mbuya vachidaidzwa vachizouya. Hanzi mwana anofanira kusunungurwa nambuya wake. Mbuya wavo vaida kusunungura kwekuti iwo ndiwo anga kuda kunzi anamatire mwana here kana kuti? Ah, kuti mbuya ndo vaikonzeresa rufu pamwana. Alright. Ehe, sezvo mwana akanga atonyarara. Alright. Ndinozvitenda kuti chokwadi nokuti kubva pese pandaichema pandakadi mbuya vanambobvira vakauya asi takanga tauya tese. Kuzouya kwawo ndokutozodaidzwa nemuprofiti. Ehe. Mbuya ndokuzouya. Mbuya akazobuda dhimoni. Ehe. Rehuroyi akabvisa hembe. Pangu atori nenyama mubhegi. Vakuchema vachitoti nyama yangu, nyama yangu. Ehe. Ndinotenda Mwari kuti mwana akabatsirwa. Mwana akamuka. Mwana wangu anga atofa, atotonhora. Alright. Amai. Makaita nguva yakadini mwana akafa? 1 hour yakadarika. 1 hour yakadarika. Ehe. Wana awa yakatokwana mna mato ichitwa mwana achizomuka. Takakunzwa takuviva kushedzwa kuti mazobelias mazobelias. Yai kuno pane zvairikudi, pane zvaitika, pane mwana akodona. Ehe. Saka kudona kwaakaita. Ivo vakabva vangoenda zvikanzoni vachitototaura sekutamba sekuchitotaura vachitodza mhuri. Vanga vakazvangari pagungano vachiti ah, ii mwana chato vachituna. Zvicho kwadeti vabereki vacho. Vanga vauya vaine urongwa hwekuda kuya kuzotobatsirwa vachitoti mwana wanga achibva achirwara zvakanzi ah uyu mwana chato vachichituna asi nekuda kwesimba ramwari nekuda kweminamato nekuda kwezvaino zvaikonzereswa nemunhu yama anofema mwana nezvidzimbi yakaita sei ndiye mwana wenyu musakurumidze kuchema kana muri mumagungano azvichemedze zvinonyaradza asi amai nyakubereka vanorwadzwa mwoyo wokubereka Varo mamore. Amen. Moyo wokubereka unorwadza. Amen. Zvinoda manje zvichiitirwa zvichiitwa nemuvakidzari kana munhu ari kure. Amen. Kwete zvichiitwa nemuzvari. Amen. Zvinotaura kuti minenge muchingondondoredzana musingazive kuti ah ari padzidzidzo ari kuroya. Amen. Varo mamore. Amen. Zvangu zvine president. Amen. Kana ndakurona pada kuti tichienda kumapurisa. Amen. Kuno manyira kupi? Hapana. Ini nyama ndaiona. Amen. Mwana amuka. Amen. Chienda kuno. Amen. Varo amore. Amen. Ah. Ah. Varo mamore. Amen. Haleluya. Amen. Varo mamore. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndato pedze napana chandiri kuda. Ndambuwana mariri mazviri. T1 station.